tiri kuona kuti raajiri munzira, raburushashike, raja kuchichi mushokwere muzano. Tiri kunzwa guhu, vana veZimbabwe musanyebekwa. Vanhu vari kuda zva2030 ndiwoweni muta naGarwe nanamavheri nyenge nanani vava. Ndo vanhu vashoma chete vari kuda zva2030, ndo mbavha zviri kubatsirana nezvimwe zvigananda zvese izvi kuuraya nyika. Ngaichibuda mupawa ichipawa mwanhu vatonge nyika. Saka unogona ngeuri umwe munhu ari muzano macho imomo uchitoshandidzana nababa Chipeneti wacho. Chiripo ndochokuti ukumbidzana foja hakuna kushata. Haarambi kuti tikumbidzana nefoja kana kushandidzana kana kuwa pamwe chete. Asi speech yake haisapoti zanu zvachose, and haisapoti mamembers ezanu zvachose, haisapoti pfungwa dzevamwe vanhu. And Chipeneti haasi munhu anoshandisika bakwete. Chipeneti munhu akagara akamira kudivi revanhu kubva kudhara. Angofanana namadzibaba eshanduko. Mazuva aya haapinda murodhi aita demonstration yavanhu vakati ashanduka, apanduka, aakushanda nezanu, aakutsigira zanu. Haisi nyaya yekutsigira zanu. Nyaya ndeyekutsigira moto uripo kuti ubvire. Vakataurwa nemunini wangu naMudzingwa kuti moto weNinevha. Ndo nyaya iripo chete kuti isu tinoda kubatsirana kujohwina kuti kusapota moto weNinevha iwoyo. Kuti ungandume chaiko chaiko unyatsobvira chaizvo. Zvokutonga nyika ndezvaMwari izvo. Siyanai nazvo zvamuri kupanana masimba muchitaura kuti Chiwenga uchatonga nyika kana kuti Chamisa uchatonga nyika. Uchatonga nyika ndiMwari. Mwari ndiye uchasarudza vanhu. Izvi zvokuita sokuti munyika hamuna mutemo kana kuti zviri pachena kuti munyika maane one party state. Hamusisina mamwe mapato, munyika maane one party state. Zvokudeclare mumachannel maWhatsApp group kana kudeclare muRevolution kuti munyika mune one party state. Ndo zviri kukonzera udzvanyiriri. Ndo zviri kukonzera utongi hwechitsotsi, utongi hwembavha. Ndo zviri kukonzera chitororo izvozvo. Pfungwa dzevafana vechidiki vazhinji vari muRevolution kana kuti vazhinji vari muZanu PF kana kuti vari munyika. Vamwe vacho vari kuraurwa vachifungidzira kuti Zanu PF ndiMwari kana kuti Zanu PF ndifirapo kana kuti Zanu PF iri kugona maningi. Ndo dambudziko riripo rokuti vazhinji vari kurutwa kuita maagenti evanhu veZanu PF. Ani mazvona. Saka madzibaba eshanduka haasi member yeZanu PF. Chipeneti haasi member yeZanu PF. Haasi support yeZanu PF. But vanhu mukaona vachikujohwinai vachisapota Revolution, vari kusapota vanhu vane muono wekubisa Mnangagwa nehurumende yake, vanhu vane muono wekushandura nyika. Ndo pane donzvo ravo nechinangwa chavo. Zvokutsvaga president, zvokuti Chamisa hatongi, kwakadiwa nemunamwari nemudzimu, kwakadiwa nenyika sekudiwa kwagara achitwa. Munozviramba papi? Ko zvikauya zvashanduka, mitemo iriko iri kunzi Zimbabwe igadzise zvinhu zvirunzi zvigadzirisa. Zvese zviriitwa neZanu PF iri kudzikidzana neopposition. Imi muri kuenda nekwenyu but nyika dzepasi rino dzine zvadziri kuti Zimbabwe iite igadzirise. Saka hamusi kuziva kuti chinorira nguva yechizhororo. Inofuma yakachinya mafungira muri kuita temperature dzenyu. Saka musazvipa masimba kuti munoita sokuti imi ndimi muchanogadza Chiwenga muofisi. Muri vatatu kana 4 kana 5. Kana kuti Chiwenga uchashandisa mpini zvakaitwa 2007 na 8 zviya. Ani mazvona. Pati kana Chiwenga achiswa navanhu achigadzwa nevanhu, it's not a problem. Ezero Chiwenga achigadzisa nyika ichienda mberi kana vanhu vachiona kuti Chiwenga unogadzisa nyika ichienda mberi. But ndezvekutanga matarisa kuona kuti pane chinobuda here chinogadziriswa navaChiwenga nyika ikachinja ikashanduka nemunhu ari kubva kuZanu. Kana kuti munotarisa vaChiwenga muona kuti pana Chamisa pane chinoshanduka here chinobuda here. Chamisa akaita president. Kana kuti mukakombea Chamisa naChiwenga kuti ari kudiwa nenyika ndiani, nemidzimu ndiani naMwari ndiani, uye anogona kuchinja hunhu nechimiro cheZimbabwe ndiani, pavarume vaviriwo vakamira vari 2 apo. Kana kuenda kumaelection kuti anowina maelection ndiani, ndiye munhu iye anenge awina kana ari kudiwa nenyika, ndiye munhu ari kunzi atonge nyika nemidzimu naMwari yeye. Izvi zvokuita kuforsa vanhu mumagrupu zvokubva mashowa vanhu chibharo cha 2007 na 8 chibhanditi chokuti munogadza vanhu muri pamachannel, munogadza vanhu muri pamaWhatsApp, munogadza, ndo zvakonzera kuti nyika itadze kukondoreka, nyika itadze kutongeka, nyika iite madhambutanana kudai so, nyika iite chitsotsi. Ndinotenda chaizvo baba Chipeneti, ngatibatsiranei tese kurwisa uyo nengirikini uyo Temba Muriswa uyo. Machannel ese ngatimirei naTemba Muriswa mai manje kubva izvozvi inini ndakutotanga kutomira naTemba Muriswa kurwisana naye chaiko kuataka.
Saka machano ese nemaWhatsApp group ese vanoziva history nehunhu neupenyu nekukura kwaTemba Muriswa nechitsotsi chake chekupinda mugovernment nezvaaita nechihure chake nechimbavha chese. Toda kuti nyika izive hunhu hwaTemba Muriswa, uchihubheti hwake, nokuti isusu hatipo kuti vanhu vaatake Chiwenga kana kurwisa Chiwenga kana kurwisa Chamisa kana kurwisa Geza. Chatiri kuwengana nacho vakomana vari mumedia vari kushandiswa nevamwe vanhu kuti vaite songo vanorwisa Chamisa nekuseri kana kuda kuparadza bato rinopikisa kana kusumudzira bato riri kutonga kuti rirambe ndio riri mupawa ridzoke futi mupawa. Ndo zvatiri kuramba. But nyaya yekutoti tikakuona uchirwisa vaGeza tinokumamisa chaizvo. Tikakuona uchitukira vaGeza kana ukuona uchitukira vaChiwenga tinokumamisa chaizvo. Ifungidzwa kuti hatiwirirana, hatisi kuwada, hatisi kuwasapota. Ndo patakatotarisa ipapo, ndo pane ese ipapo. Pane program iripo nasu uno yatinayo revolution yechimurenga chatinacho. Ndo pane ese pana Geza naChiwenga ipapo. Asi hatirege kutaura manje zvinenge zviri paground kuti vanhu vasashandisa simba raChiwenga kuita simba rokutsvaga sadza, simba rokutora kutonga kana simba rokudzosera ZANU mupawa kana kuti simba raGeza. Ndo patiri kupesana ipapo. But vanhu ivava panhau yechimurenga chechitatu ndo vanhu vatakatarisira ivava. But hazvire kuti tiri kurasa Chamisa ende hatisi kuziva nhoroondo yaChamisa kana kuwina kwakaita maelection, kubirirwa kwakaitwa, kudzvinyirwa kwakaitwa nebato reZANU-PF nokupondwa kwaitwa nyika nebato reZANU, tiri kuzviziva zvese. But tiri kutaura pachimurenga ichochi. Ivava vana Chiwenga vachona ivava ndivo ngatitumei vabatidze moto. Vana Geza ivava ndivo ngatishandisei nekuti ndo vari kuda kushandisika, nekuti ivo vari kuti tokushandirai kubisa matsotsi aya, tokushandirai, tokutungamirai. Saka hakuna umwe munogona kuzotungamira Geza kuenda mberi kwake kana Chiwenga mberi kwake according to masimba ana Chiwenga nemasimba ana Geza nehistory yavo kwavakabva ndipo vaishandira. Saka vanhu ivava ngativasapotei, ngativatsigirei, ngativapei support, ngativakurudzirei, but tisaisa miromo parutivi. Isusu tiri mumachannel nomumaWhatsApp group ndo zviri kukonzera madivisions. But ngatimirei raChiwenga nauyo, ngatirwisei uyo anzani Temba Muriswa. Tisambopa mukana Temba Muriswa. Vana veZimbabwe havasi kuziva history yaTemba Muriswa. Itsotsiro imbavha yakabva kusports ikapedza kuba mari kusports uko. Zvokuti anotraina karate, anorwa boxing ndezvekwamai vake zvekumama izvo. Akatoya paground okona kumamisa futi Temba wacho. Pana chinhu chaanoita chaanoziva zvokushishidzira vanhu zvekutraina fitness kufootball kwaaita kono. Oda kutora kuzvisa nomubhora zvokuzhangatira kwake kunenge kwanarinda masarira uko. Katsotsi kemunhu katai kuni straight. Kaona kuti kabuda kabukadyiwa uMP kakutaka kuda kutengesa nyika.